Ndinenyaya panapa yandinayo yepa Major Brown yemukomana nzvimbo iyi yandiri kutaura muri yeZimbabwe. Nzvimbo iyi vanhu vanoita tsika yekuti zvose pari pafamu kune vanhu vakarimapo vanotora mbudzi dzavo vachienda kunodzisungirira nokuti ivo vanoda kuenda kumunda vane mabasa vanoda kuita. Vanotora mbudzi voisa patao vonosungirira. Mbudzi inosungirirwa panenge paine sora nehuswa hwekuti inenge ichifura. Vakaona kuti hapachisina chikafu vanotora zvakare mbudzi voitora vonosungirira pane imwe nzvimbo ichifura ivo vachiita mamwe mabasa kana kuri kumunda vachishanda. Pane mukomana aita tsika yekuwanikwa achibata mbudzi kuita madzimai achitora advantage yekuti mbudzi idzi dzinenge dzakasungirirwa. Mukomana uyu akura sei? Mukomana uyu angangoyo kuma 24-25 ava murume ka? Ana mudzimai ave murume ka? ave murume. Saka zvakaitika kutaura kuno hunyoro izvezvi nezuro akabatwa zvakare mushure mekuwanikwa zvakare achiita zvakare mbudzi saizvozvo ndokubva abatwa kusanganisira mapurisa emuvillage nevamwe vanhu munzvimbo vane mabasa anotozivikanwa vakaenda naye kumapurisa asi akazike kutanga. Okay. Murume uyu aigara achibatwa achirohwa osiwa kadaro. Mbudzi dzaaganga nadzo dzaakutodarika mbudzi dzinosvika kuma 7 ipapo paMajor Brown. paMajor Brown. Ende mukomana uyu akabatwa vaimurova vamubata ndiye aitotanga zvakare kuita zvipakira nevanhu asi abatwa achiita mbudzi chi mudzimai. Ende mukomana unzi dambudziko rake rakatanga kubva mazuva akafa baba vake. Ende mukomana uyu zvakaitika zvakare nezvekuti akambosvika pamashops achibva aona paine bhasikoro rakanga riripo ndokutora bhasikoro iri achibva toka kutora kutotsvaka kuchovha achibva toka kufamba naro achibva azobatwa ukaiswa kumapurisa akabvunzwa nemapurisa sei votora bhasikoro remunhu zvikanzi kwandinenge ndapfanga kwange kuri kure saka makumbo anga akurwadza ndanga ndichiti ndikafamba nebhasikoro iri ndikasvika kumba ndopamuzara wangu ondidzorera hakuzi kuba asi kuti ndinenge ndaneta. Avaiwe. Saka nezuro akabatwa ndikubva aendeswa kumapurisa asi vari kuchema vachiti nhasi amuka aripo zvakare akadzoka aendeswa kumapurisa ekuGlendale. Saka mbudzi dzawanda vari kuti idzi ndudzavari kuziva idzi dzavasingazivi havatozivi kuti ingane. So mbudzi idzi kana kuri kufa kana uri usavi izvi zvitakabva mukrisimasi kutori nedzimwe dzakatodii dzakatoshinwa nadzo vamwe vakatouraya dzimwe vapinda nadzo mukrisimasi. Mbudzi yakaitwa mudzimai nemunhu inodyiwa here nyama Apo nengosingazivi baba Isabe. hauzivi Panobatwa achishina nembudzi anenge ari pai. anenge ari mbudzi dzinosungirirwa. Handiti vanhu munototsvaka kuti nzvimbo iko zvinokuri kunaya mvura nzvimbo iri sora ndeipi munosvika musungirira mbudzi kuti inenge ichitenderera ichifura ipapo mukaona papera chi sora mutsvaga pamwe pokusungirira nokuti zvakaoma kuti mutsvage munhu anofudza muchida munoenda kumunda. Saka ivo nongotora mbudzi vodzisungirira chikonzero kaita sei vanenge vachienda kupi kumabenda vachingondochinja chete pairi mbudzi. Ko avo vakambomubata achishina nembudzi vakaita sei nembudzi dzake? Vakangota zvekungomurova kuti siyana nezvauri kuita ende mbudzi dzichova nadzo. 0713938538 pabodzi na 0789600748 munoti kudini kwane chekuGlendale. Ende pandakandasiya pamwe muri yeZimbabwe akatombobatwa mukomana uyu achibva anzi ngaendeswe kuna madoctors aonekwe kuti ari right ere njere dzake. Shoko rakadzokeko rinonzi iye vakamuona kuti pfungwa dzake atori munhu ari right. Okay. Vachimubvunza 24 years. Izera rokuti unogona kunge waroora. Topfimba mudzimba utotaura nawo. Ari kuti kudini? Ipapo hana mashoko andotanga zvibhakira kuvanhu iye. Chaanoda imbudzi. Mbudzi chete. Mbudzi. Mbudzi chete. Mbiri yake ndembudzi. Regai tizonzwa vateerere kuti vanoti kudini. Mudzimbabwe namba inoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba ndizo namba dzacho. Tinotenda tinovimba kakuti zviri kudekedza kwamuri koko Premier Muona ari mukati mudzisi wacho asipo. Mudzisi asipo mapurisa vakatozoita zvekupwanya dhoo kumuona ari mukati. Vapurisa paya vanga vasina kuteeresa zvinhu zvakakwana. Vakatozoona kuti mumba imomo murume paakapinda akatobika akadya ari mumba imomo akazobatwa ndokuendeswa kumapurisa ndofaenda kukoti. Aenda kukoti akataura mashoko akabvisa bheo akabuda panze asi akataura mashoko ekuti ndanga ndine vamwe vangu ndo vasiya vandikira but panyaya yekusiya kirwa imomo mudzidzisi ari kuti kii yangu inini ndo yamakapaza. Akakirwa ndiani? Makeys anga asiwa nemudzidzisi ndiwo akazobrekwa nepolisi kuti vapinde mukati kuona ari munhu mushure polisi yekupiwa mvumo nemuridzi wemba kuti kana muine munhu itai kuti muone kuti mumba munani. Akasiwa nani endi makeys wakamawana kupi? Saka iye ari kuti iye
ari kuti ndakapinda mumba umu nevamwe vangu ndo vakasiya vandikira imomo vakakukira nekii ipi nokuti kii yakazobrekwa ndo yemuridzi akasiya ende maida kuitei mumba memuridzi imomo saka ane date raari kutsuka kukoti ndobvapo muchiweshe semuvillage semusabhuku nyaya yababa vekuda kubhinya muroora vakamukanda pamubhedha vachida kuita bonde nemuroora pavakabatwa kubva muchibage vakabva vapinzwa mukati ndobva vaenda kukoti vakakumbira bheu ndokubva vanyimwa bheu vane dhiti rakudzoka zvakare kukoti vari mukati izvozvo yes ya pakaipa 0713938538